Ndoda kutenda zvikuru nekudzidzisana kwatichaita pachirongwa chatinenge tiinacho chehochekoche iri pakati pechikafu nekudya kwatinenge tichiita. Mazuva ano hurwere hwawanda, vanhu vazhinji unoona vachitambura chaizvo nezvirwere zvinosanganisira vanana gomarara rakasiyana siyana kunana baba, kunana mai, kuvana, koitazve vanana zvirwere zveshuga, anana diabetes pachirungu, koita varwere vemabhonzo anana arthritis. Zvinhu zvatiri kusanganikwa nazvo muupenyu zvichitikanganisa mumagariro edu atinenge takaita nemhuri dzedu pamwe chete nekutozoshaya kwehama neshamwari zvinozenge zvichizotirwadza. Ini basa rangu nderekuita zveutano, handiziri chiremba asi ndiri munhu anonzi pachirungu herbalist anoziva nezvemishonga inenge iri panzvimbo dzatinenge tichigara inenge ichitobatsira nekurapa pamwe chete nekudzivirira ndokuzhinji kwacho kana kubatsiridza mishonga yechirungu yatinenge tapiwa kuzvipatara kuti zvinhu zvigoita zvakanaka kuti utano hugodzokera paunofanirwa kunge huri. Pachirungu vanoti kubhalansa kunoita muviri pamusoro pokudya kwatinenge tichiita kuchibatsiridza kuti utano huve hunenge huripo mazuva ese. Kazhinji kacho nenyaya yekushaya zivo, vanhu vazhinji vanenge vasingaoni kuti patinenge tigere pane mishonga inenge ichitorapa. Pane mishonga yatinogona kusanganisa nechikafu chatinenge tichidya kuti tigoita zvakanaka. Ndiri kuti inini mukurwara kwatinoita kuzhinji kwacho zvinhu zvatinonwa, zvinhu zvatinodya kana zvinhu zvatinosanganisa muchikafu chatinenge tichidya. Pamusoro pazvo, sarudzo yechikafu chatinenge taita patinenge tichida kudya pamwe chete nemhuri yedu paya. Pakusarudza chikafu apa vazhinji vanenge vachiti haa ndozviriko, pamwe vamwe voti aiwa izvi ndochirungu. Nyamba mukudya kwatinenge tiri kuita imomo munhu unenge uchitozvirova. Unenge uchitozvikanganisira, unenge uchitodeedza hurwere. Saka kune kudya kwakawanda kwatiri kutora kuri kuita kuti tizopinda mutsaona yeurwere hwakasiyana siyana, iwo magomarara iwayo kana kuti kenza pachirungu, banana diabetes. Uchinge wodzoka kunana chiremba wonzwa vachikuudza kuti inda unoregedza kudya chakati kana kuti inda unotutsiridza chakati pakudya. Vazhinji vedu ndoda kukurudzira nhasi kuti tigodzoka tingati munyika umo, muminda yedu, mumagadheni edu mune utano hwakazara hunotibatsiridza kuti tinge tichiita zvakanaka. Ngatiti semuenzaniso, ndine zvandakabata zvandiinazvo apa izvi. Ndiri kuti musanganiswa wechikafu chedu chemazuva ese Nezvimwe zvezvinhu zvandiinazvo pano zvinogona kurapa zvinhu zvakasiyana-siyana. Mishonga iyi inogona kuwanika pamwe ari masora, neimwe nguva inowanika huri uswa, pamwe anowanika ari mashizha anenge ari vaya vanoti mavheji, tsunga ratinodya riya tichibika mumiriwo. Tichiinda kune mhodzi dzakasiyana-siyana, kwoita miti. Pamiti iyi totaura mashizha, totaura e, makwati, toenda kune midzi yacho. Zvese izvezvi zvinhu zvinenge zvichirapa asi nepamusoro sokutaura kwandaita kwokushaya zivo unenge uchingoti haiwa izvi ndezven'anga izvi. Aiwa, chirongwa chino ndechekuti tizive kuti mashizha akasikwa naMwari ari anofanirwa kubetseredza kutirapa asi zvinofanirwa kusanganiswa pamwe chete nechikafu chatinodya so that pese patiri kudya chikafu chedu chinenge chiri mushonga uye mushonga unenge uri muchikafu chedu. Pane iri sora randakabata iri, vazhinji vanotodedzera kuti ah, zisora iri rinobuda mukaka randinetsa pamba pangu ndikangoita muriwo mugadhi panze unoona rinenge razara and rinotora nzvimbo yakapfuura muriwo wacho. Tikaenda kune vanonyatsoziva vanosanganisira ini unoona kuti pachirungu ritori nezita rarinopuhwa and ivo vamwe vedu vechirungu vanotoritora vachirisanganisa roita selettuce. Vanotorideedza kuti wild lettuce. Saka rinenge richitodyiwa ipapo risina kana kubikwa. And kune isusu vedu vechivanhu vaakuziva unoona vachiinda kunotanhaura sezvizvizvi otononyatsochekerera chekerera apedza kuchekerera oisa matimati ake neonions onyatsobika odya semuriwo. Rinorapei somuenzaniso kana kuti kudzivirira marwadzo akasiyana siyana amungadaro muchingonzwa mumiviri menyu. Ngatiti ndiri kurwadziwa muchipfuva ndodya izvozvi kana kuti ndonwa sekapu yetii ndogadzira sei tii iya ndotswanya tswanya mashizha ndoisa mvura inopisa ndonwa tii yacho ndorasa zvangu mapain kana kuti marwadzo akasiyana siyana anoshaikwa nepamusoro pokudya zvinhu izvozvo ndomhanya ndichiinda mune iri randakanzwa vamwe vekwedu kuamanyika vachiti rinonzi boora poto Isu kwedu tinoti teketera. Pachirungu inotonzi gallant soldier. Vazhinji vedu tinenge tichitopa tsuro dzichidya. Ende tsuro munodziona kuti dzakasimba mabhonzo adzo haamborwadzi. Wozonzwa munhu achiti ah mabhonzo etsuro anonakidza kutetemera kana kudyiririra. Mabhonzo etsuro ari kusimba nepamusoro pokuti riri kupuhwa iyo mhuka iyoyo iri kupuhwa mutsine pamwe chete neboora poto uyu. Mutsine vanoti black jack Bora poto ndati anonzi gallant soldier. Kuti gallant soldier zvoreva kuti musoja uya anoona kuti mumwe wake akuvara apo pane moto, pane rimi, pane mabhambu ari kuuya asi anoregedza zvese omhanya onotora mumwe wake omuisa pamapfudzi otakurana naye oinda pamwe chete nezvombo zvavo zvavaifanira kunge vachishandisa. Saka iri rinoendawo mumiviri medu roenda ronoumbiridza masoja emumuviri kusvika munhu anyatsogwinya. Unee uchiita sei? Vamwe vanototora vachibika semuriwo kwedu kuVamanyika uko. Asi vamwe ndovanotora vachigadzira zvavo putugadzike yavo vonwa sechi? Setii. Zvakawanda handizvipedzi ndangouya nemienzaniso yekuti muone kuti mugoziva kuti pano pachirongwa tinenge tichitaura nezvechii. Madzimai ari kutambura nezvibereko, iri rimwe sora iri asi vanhu vanenge vasingazivi. Pamwe chete sora iroro rinenge richi. Gadzirisa mazino anenge achirwadza. Ndomborega zvemienzaniso ndopedzisira nokuti Mwari akasika masora, mahuswa, mashizha, makwati emiti, zvimwe zvacho zvakagadzirwa zviine chitariso kana kuti shape yakafanana nema parts akasiyana siyana emumuviri medu. Pamusoro pazvo ngatitore senge carrot. Inogona kunga yaka tikaitarisa yakashepeka sematumbo edu emudumbu. Tikatora butternut handiti rine gurokuro rine dumbu. Ndichataura zvakawanda pamusoro pemishonga iri muchikafu medu uye kuti inodyiwa sei, inobatsira chii muchirongwa chino. Saka ndiri kutarisira kuti mucharamba muchititeverera kuti tigoenderera mberi tichidzidzisana Kudya kune hutano, zviya zvinotaurwa pachirungu kuti let thy food be your medicine and your medicine be your food. Ndozvatiinazvo muchirongwa chatiinacho chatiri kuti hochekoche yechikafu nehutano. Ndinotenda.